nyatsonzwa pese pandinoya panapa nepandaimboya panapa ndichitaura maaudios nelanguage imwe yakanga iri strong panapa. Mukatarisa aimu yangu inini ndaingochema nenhau yekusabatana kwevanhu, ndo zvaindipa shungu zvichindipa hasha. Pakauya mumwe munhu anotaura pamwe panhu pandinenge ndichiona kunge pakudzosera vamwe vanhu kumashure, vamwe vanhu vachisara vasina kubhalansa, ndaibva ndaita hasha stereki. Handiti muri kupaona. Fortunately ndakagarwa neni pasi nemakomuredzi vakataura kuti haiwa no, hazvisizvo zvazvinoitwa mukomana. Handitika nekuti unozopedzera wakuita sekuti hasha dzauinadzo ndedzekupererwa. Saka iwewe nekuda kwokuti iwewe wakazara, handiti unofanirwa kuti utaure wako iwewe uchinyatsokusvikira vamwe vakutanga kukunzwisa one kuti but munhu uyu kauye anenge ane point. Handitika ndo zvakazoita kuti ini ndidzoke sematangiro andakaita ndichiuya panapa. Handitika vana veZimbabwe kuzvida kana kuzviramba, regedzai ndikutaurire, isusu tikasabatana hapana kwatiri kuenda, nekuti tiri kudhila nevanhu vashoma shoma asi vakabatana. Handiti mazvinzwa, tiri kudhila nevanhu vakabatana. Zvese tinogona kuzvitaura tichizvidzokorodza nekuti kwakaitika zvakawanda, madamages akaitika akawanda, takatadzirana ndizvozvo. Example yakatosetwa nemukuru mudhara wangu akataura akati inini ndakatokutadzirai vana veZimbabwe nekuti ndakatosapota and I played a key role muna 2017 kuti vamugabe vabviswe, asi ndikazosiya vanhu vachiisa havo Emerson uyu ndisingagutsikane, asi ndakaona kuti no, ndinozoita kunge ndiri kungoramba ndichingodhonzera kumashure, regedza timbomira tione kuti toita sei. Handitika asi kumira kwacho kwandakaita kwakatozokonzeresa mamwe madamages azosvitsa nyika pairi nhasi. Vakazvitaura vageza. Handitika isusu vanhu tese vana vemuZimbabwe vakawandisa apa vanotozviziva, tisati tanyatsopepuka chaizvo vanhu vakawandisa taitotsigira musangano. Hazvina basa kuti vamwe munoramba kana manga musingatsigire musangano, asi munhu nechemwoyo mako unotozviziva iwe kuti hasi kutaura chokwadi ndaitsigira musangano, nekuti muromo hauzarirwe nerwizi. Unogona kungoya panapa munhu uchizhamba tata uchitaura zvisina basa, inini handinombobvira ndakatomboda chigavhumendi chiwatwati, but kutaura chokwadi munhu unotozvizivira mumwoyo mako. Handitika vanhu vakawandisa vakapatisipeta. ZANU-PF ichiri kusenzesa kapropaganda kekuti vanhu vari kuita maopposition parties vari kudivhaidha vanhu, vari kukonzeresa nyika kusafambira kumberi, nekuti nyika haifambire kumberi vanhu kana musina kubatana. Hatigoni kuti tikugadzirisirei nyika imimi kana musina kubatana. Zvinhu izvozvo zvaipa vanhu vakawanda shungu vachitaura kuti zvino manje ko vanhu vari kuzviitireiko kuti ZANU-PF iyi vanga vasati vavhurika maziso. Saka vamwe vanhu vakajoina mayouth, vachijoina zvakawanda-wanda, vachipatisipeta marose avo vakaita, vachiaplaya ekuda kuedza kuti pamwe otherwise vanhu vabatane vari kusaidi reZANU-PF. Zvinhu izvo zvakaitika. Vamwe vakasenzeswa kutoponda vanhu, vakasenzeswa kuita zvinhu zvakawanda. Ndikudzokorodza mamwe mazuva ndatombotaura. Handiti muri kupanzwa. Saka zvinhu zvese izvozvo tikazvitora tichizviisa nhasi paground apa kapa, otherwise hatimbofa takabatana. Of which struggle iri kutonidha vanhu kuti vabatane vave one nation, kuti vagone kudi kuwina vanhu vakabatana vashoma. Saka the choice is ours. Handi muri kupanzwa. Zviri kwatiri isusu. Ndakuda kuudza ichokwadi. Zviri kwatiri kuti tinoda kubatana here kuti tibvise vaMunangagwa. Kana takabatana kudaro, toda kubatana here kuti tabatana kudaro tinenge takabatana tichitaura even maleaders edu kana kuti vanenge vari pamberi kana vakatadza kuda kuita zvinhu zvakanaka ukoko, tobva tatoramba takatobatana tichitorambira kutoti hatisi kubvisa Munangagwa kakuti imi mutipindire muchitiitisa zvinhu zvenyu. Handitika nekuti zvakaitika muna 2017 isusu this time tine mukana wekuti tinotozviramba tikaramba takabatana isusu vechidiki isusu. Handiti tinotovarambira vanhu ava. VaMunangagwa vakabva tinotovataura kuti isusu tinotaura kuti mukuru uyu akabva uyu hatisi kuda this, hatisi kuda that, hatisi kuda zvakazodai so. Vatisingadi tichataura kuti hativade. Handiti muri kupanzwa.
nzira dzatisingade kuti dzigone kufomwa. Parliament tinototaura hatidi parliament yakadhakwa yakadai so, hakuna zvakadaro. Kana matai achizotanga kutotsva ndopanototanga kutotsva manje ipapo. Handiti muri kupaona, handiti muri kupaona manje. Simbi inotorohwa ichapisa, tinobva tatotanga kutodaidzira kutoti amanje kana zvakatodai so we are not going to stop, nekuti tinenge takabatana. Vanozotikunda sei ivo vana mawo veterans acho amuri kuti mimi muri kutyira kuti mawo veterans enyu ari kuda kuzokupandukirai kana muchinge mavabatsira kuti vamunangagwa wabve. Aiwa, mawo veteran hatina chatinovabatsira, vapera kudhara ava vana vatokura, varida kuona vana vavo tichifara takasununguka munyika medu isusu. Handiti muri kuzvinzwa? Saka ivo ndo vari kubatsira isusu, kwete kuti isusu tiri kubatsira mawo veteran. Imi mukatwista nhingirikini muchiti kubatsira mawo veteran, ipapo ndo pari kutotangira nyaya yenyu yekurasika kwamutoita, ndo pari kutotangira ipapapo kutotadza kuona kwatiri kuenda. Ndipo pamuri kutotanga kutoataka mega struggle yenyu yamuri kuda kuti mugone kuibhalansisa zvakanaka, muri kutoidhameja mega. Handiti isusu tiri kubatsirwa. Mawo veterans akataura akati vana mirai tikubatsirei nenjere dzekubvisa dzemabvisirwo anoitwa vamunangagwa nerejimu iripo yezvigananda. Vakati tida kukubatsirai, tobva takusiyirai nyika yenyu, nekuti isusu hatigone kuti titonge nyika iyi tachembera zvataita kudai. Hatichisina nguva yakareba tichirarama pasi panapa zvokuti tinoswera tichingombunyikidzai mimi vana muchitambudzika kudai. Izvozvi maperera munyika dzekunze, muri kungoya vazhinji venyu makafa muchiabhuswa. Tiri kuzwa matambudziko ese amuri kusangana nawo. Vageza vakauya vachizviadresa zvinhu zvese izvi. Handiti ivo vana ageza vacho nemawo veterans acho akambowanda zvakadiko wekuti tinovatya kuti vanozotibvutira vachiti chinhu ndechedu. Vanochibvuta pai? Vakamira pai ivava? Masoja ese ayo nemapurisa ayo vana vechidiki vakangofanana neswa. Munofunga kuti ndovangade kugara vachiita basa rekupiwa nguva yakaoma yakadai so, nemari dzisingashande vari nekuda kwemadhara akaita vana comrade Knox Chiwero, ana Geza nana comrade Nigirikina vekubulawayo? Havaziriwo vanoswera vachitiitisa zvinhu zvakadai so. Hatimbofa takadzvanyirirwa nawo, havambofa vakatidzvanyirira kudai vachiti vari kudei, nekuti vakatotaura kudhara vakati hapachina chatichada isusu, nekuti takatopedza isusu kurarama kwedu one by one. Munogona kungonzwa kuti taakutotanga kutofa, nhasi uyu afa, nhasi mangwana uyu afa, nekuda kwemakore edu aenda. Vakataura Vageza, havana kumbo Vageza ndinovadira chinhu wani, nekuti vanotaura chokwadi, havana kana basa nazvo, havana kana pride. Vageza kana munyatsoteererai kana mudhara vachitaura, munhu asina kana nepride, munhu ari selflessly, ari very selfless mudhara uya anonyatsotaura pachena. Hatichisina kwatichaenda isu. Munofunga kuti isusu tichararama kusvika kupiko? Asi hazvigone kuti tikusiyei makadai so, nekuti tikakusiyai makadai so, zvigananda izvi zviri kutogadzira vamwe vadiki vakatoenzana nemi vacharamba vakakutsikirira imimi. Saka toda kuti mimi mubatane nekuwanda kwamakaita. Handiti muuye kwatiri isusu tichikuudzai zvekuti muite kuti mutore nyika yenyu bheki. Handitika zviri very peaceful, pasina adamejwa, pasina akuwadzwa, pasina ari kumbourayiwa, pasina kuridzirana pfuti. Munozoda zvinhu zvakadiko nhai hama dzangu? Saka isusu takazongosarira panyaya yekubatana apa. Zvese zvamakaona zvakatadzisa mademonstration, zvakatadzisa what zvese izvozvo, zvese zvakatisvitsa patiri nhasi inyaya yekuti hatisatabatana, ende vanhu vaya vari kuramba vakabatana. Handiti ezvi zvichionai manje vari kupwanya dzimba dzevanhu. Ndine urombo nekudema uko kuri kuramba kuchitengwa mastendi nekutengeswa mastendu. Imi munofunga kuti zvakaitwa kunzvimbo dzese izvo hazvisi kuzoitwa kwamuri? Rambai muchivaka musina chokwadi chekuziva kuti kumberi uko muchazosangana nekuti muri kudhuze nekuHarare. Saka ngatibatanei tidefende dzimwe nzvimbo kuti dzirege kuendeswa kuno exerciswa mademolitions ese atiri kuonai, vanhu vachibviswa mumisika mavo. Handiti tarisai muone kuti tiri kunonoka, misika yevanhu yapera, zvinhu zvese zvapera, vanhu vese vari
vanhu vari kuramba vachishungurudzwa, vanhu vari kuramba vachisungwa, vanhu vari kuramba vachiabductwa. Nekuwanda kwatakaita ikoku kwese ikoku tiri kutochallenjwa nekagurupu kevanhu vashoma shoma, nenyaya yekuti tiri kuramba tichinonoka kubatana, nekuti tiri kuti iwewe ndakambokuona uchiba, iwewe ndakambokuona uchiita so, iwewe wakambonituka. Tichiramba tichidaro izvozvo tichitopindirwa nemhandu dzichitowina, dzichiita zvadzinoda, dzichiluta nyika ya. Musadaro vana veZimbabwe. Ndinokumbirawo kuti timbobatana, ngatimbobatanai. Zvemadhiferensi edu totanga kuagadzirisa kumberi uko manje tichidzorana manje kuti musazozviita futi makazoona zvinhu zvatakanga tiri, makazviona kuti takanga tanyika inosekwa nevanhu vese kwataienda. Handitika tichidzorana tichidzosera unhu nedignity yenyika yedu isusu tichidzosera isusu. Asi izvozvo zvinoitwa mumashure mekubatana. Saka tinotaurirana sei kana tisina kubatana manje? Tinotaurirana sei zvese zviri kuya zvichikomplena vanhu? Nekuti zvizvi ndakunyatsokuandastenda zvese zvaichema vanhu panapa but kutaura chokwadi, mhinduro yenyu handisi kuzokupai mhinduro yezvimwe zvinhu zvezvamuri kutaura. Mhinduro imwe chete ndeyekuti ngatimbobatana tozotanga manje kuzoteerana manje tichionesana kuti iwe waita izvi, iwe waita izvi, iwe waita izvi, iwe waita izvi, kumashure kunge tabvisa nyika yedu mumaoko mezvigananda. Nekuti sofa challenge yatinayo ndeyekubvisa nyika mumaoko mezvigananda, because handidi kunyebera hama dzangu. Panguva yatiri hapana kumira mushe, tiri munguva yakaoma. Hatisi munguva yakatombonaka, tiri munguva yakaoma zvisingatomboiti. Ende zvatiri kutoita tiri kutononoka zvakaipa, nekuti vanhu vaya vari kutoenderera kumberi. Tarisai mademolitions ari kuramba achiitwa, vanhu vari kubvisirwa misika yavo. Handitika vanhu vari kuramba vachiitirwa zvisina kana nebasa, nenyaya yekuti hatisati tabatana. Izvozvi tichiuya pasocial media panapapa tichiundurana zvatiri kutoita zvese izvizvi, vari kutonyatsozviona kuti hapana hapana kuri kumboendwa vasati vabatana vana ava. Handitika saka izvozvo manje tiri kuisa pressure kumadhara edu manje kuti vana ava vachabatana rinhiko kuti tigone kuvaitira zvinhu zvavo nguva ichiripo, tichiri kugona kuvabatsira. Handiti mazvona? Saka zviri kwatiri isusu kuti tiri kuda here kubatana isusu. Kana tabatana toramba tiine voice. Handitika totoita voice redu kuti ritove challenge munyika isusu. Tisi tinofanira kudeclare zvatinoda isusu munyika isusu. Handitika ngatibve tatozvitanga izvozvi tichitotanga struggle, tichitojoina struggle iyoyi, tichitobatana mustruggle imomu, totobatana mustruggle imomu tiine a strong voice, one voice. Handiti muone kuti pane anozotigona here ipapa, kana kuti pane munhu anozotivhundutsira here ipapa, kana kuti pane kamwe kagrupu kanozouya here ipapa kachiti hanzi yei isusu tisi takazodaiso kana kuti chii kana kuita sei. Tiri mustrong, tiine one voice. Nekuti kuti kuzonzi kune masoja, kune mapurisa, handitika anotonzi mapurisa edu isusu, anotonzi masoja edu isusu. Handiti saka isusu tikaparadzana nerejimu iyi, tikamira tiri kusaidi toti aiwa mapurisa imi masoja, kana imimi muchinga mada kuti makuda kumira nevanhu, mirai nevanhu ivavo, but hamuchisiri mapurisa edu, hamuchisiri masoja edu. Handitika ipapo vanotanga kunyatsozviona kuti hazveshuwa izvozvi kaizvi hapachisina nyika iripo kana zvinhu zvakamira zvakadai so. Handiti saka anything can happen kana zvinhu zvatomira zvakadaro, kuti government kwayo vanhu kwavo. Saka ndo zvatiri kufanirwa kuti tiite izvo zvekuti vanhu tiende kwedu tega, nekuti government hatichaida imire yakazvimirira yakadaro. Tichisimudza manje voice redu isusu, tichitungamirirwa nemaovetereni, tichipuwa madirections kuti tigone kukunda zvinhu zvese zviri kuitwa nevanhu ava vasati vatiparadza. Nekuti tiri kuparadzwa, chitarisai manje zvavari kuramba vachiita izvo.